Ndokwamakagara kuno. Ndiyo. Kwandika kumashops. Mashops? Eh. Upizore. Andika kumashops ndinotsvaga zvandikuda kutsvaga. Goverera togovereka bhuku bhuku iri ndoda zvandinoda uchite. Upenyu hwese huri kuko. Life yako yese inogona kutanga kufamba ndikadai so because ndikunyatsoonzwa kuti ndinonzwa kusipirwa zvakwamsha. Eh because handikunzwa kudzidzisa kwacho kune kwati kure. Saka ndikada kuti ndirisiire panzira manje ah. Nema kutondivhiringa. Ah, iko kuda kuswera kwenyu pamba ikoko hamusi makuda kutotaimira zvanga muchiita mukitchen here? Saka usina trust here? Ah, kana. Haisi nyaya yetrust asi zvinhu sezvinenge zvakamboitika ka. Zvakaitika paiko zvamuona mungoti zvakaimboitika zvakamboitika. Eya. Saka asi mune ndinofamba muchingoti pese pamangodai mongofungira kuti ndite chii. Kana ndingazodaro here? Saka sei uri kundifungira zvakadai? Saka ndozvinhu zvangu. Zvekuti hanzi ndingati ndingagarira panapa ndotoverengerawo kutogarirawo ndiverengewo zvangu bhuku. Ndotogarira kuti hanzi ndingagarira munhu. Imimi mongozivawo zvamuri kuita sei zvamuri kuita chete ipapo. Dzimwe nyaya musapote muchiteerera ana Itai ava. Vanopesanisa vasikana vebasa handiti? Ah ndachandamboteerera zvangu it's okay. Saka iri bhodhi indeti. Itai. Ko baba vedu? Ah, handisi kuziva ndaguma kuvaona kare nguva dzamabuda dzedzi. Oh, ndopawaguma kuvaona. Kubhuku ravo riri apa asi ndopanga vakagara. Handinyatsoziva ndasvika pasina munhu. Ko iwe uri kuita nezvei? Hapana kumbozodzoka makumbo musoro wangu uri kurwadza mandirova mandirova panhongonya saka musoro wangu uchiri kurwadza. Ah, nhai Itai, uchitotaura nyaya yezvaitika kare kare makuseni paya. Uzoenda kuvigira izvi. Mboni tuma uyu. Mune zvekutonorera like. Eh. Ndakutengera drink netuma chips utwo. Alright, alright. Ita basi nemaorange. Eh. Ii matendi vake ikoma nditengere asi zvine poison. Ah, Itai, ndingakuisire poison munhu wandogara naye kuti zviite sei? Eh? Zvoti mama tonditengera tuma snack snack. Eh. Maita basa. Eh. Ndozonyatsozvidya manheru. Handiti Alright. Imi mazuva oti chii mazuva oti chii nenhau iya dhiri redu reri. Pamaenda kumashops maromba ronga here? Newe Itai. Wakambogara muHarare here iwewe? Aiwa aka. Harare handizivi. Ndakatotanga kutouya paya paya. Unozive? Haasana. Harare handitoizivi. Ko tatu wakaroona? Ndozvangonyoranawo kumombe. Iwe kunyorana kumombe izvi? Eh. Nemunzwa chaiwo. Mupangara. Asi iwe Itaika. Mupangara ndo unonyora zvakadai seizvi. Kuita kunge panyorwa neingi apa. Hamuzivi here kuti kune matatu nhingirini ingi iyi nhingirini rekeni yakapiswa. Panenge achitonyora nemupangara anenge achitoisa rekeni. Eh. Matiiko nhai mother? Ichizve. Takamirira mari mufunge. Ah, ndinoita. Ichingori nyaya yemari chete. Sisingagone kunyarara. Shuwa, ndatomirira mari mufunge. Ndosaka ndakutengera izvi kuti uchitsengerera uchiita sei uchiita sei. Haukanganwe nyaya yemari kudii? Ine achitoti kana mari iyoyo ikatadza kubuda ka. Ndakutofonera bamukuru rezi. Ndichivaudza kuti mabasa enyu amakaita kunoku ka. Handichagona kugadzikana. Shuwa ndiri munhu akatanga basa rake achifara but haa nezvandakanzwa handichakwanisi. Amen ndosaka ndaenda kutoti dai mamandipa henyu mari iyi ka. Chindipai 20 zvayo, 20 zvayo. Hamunzwa madam. Madam. Inini inzwai madam. Hona nyaya iyi ndiri kuiziva. Madhiri anotambika chero muri married madhiri anotambika. Handiti ndinoona ndichiya pano makandodza kuti mukati murume wenyu akakuurayirai namaid. Pamwe mama akurova revenge. Handiti inini ndiri munhu akazvarwa ndine chipo chekunzwa zvakawanda wanda. Manzwa? Saka madhiri enyu ndakatomanzwa musafungidzira handina handina chandakanzwa ndakanzwa zvese zvamaitoronga zvese ndakazvinzwa zvekuenda kunohodha mabhero zvese ndakazvinzwa saka muri kuti ndochiita sei apa ndine rimwe ndine zvimwe futi zvandiri kuziva saka dai mamandibatisawo izvi mwana wenyu izvezvi ane zvimwe futi zvaanenge akandichengetesa Neita izvi. Alright, alright. Mother, mother. Mati, mondipa here chikweni kana kuti morega? Aiwa, zvimwe zvauri kuziva ndezvipi iwewe Neite? Mungatimbodilai neiyi mother. Ah, iyi nyaya ye20 kai. Pamwe ndingazotoonawo nezvazvo kupera kwemwedzi. Oh. Ndichaona. Ndoda kuti undiudze iwewe tisati tataura nyaya ye20 kuti zvimwe zvauri kuziva ndezvipi itai. Mother, tikuramba tichidzokera mumashure. Ndikuti imbondipewo vhara muromo chete. Ndichagadzirisa. Chete mazuva tinotaura nyaya one. Asi iwewe Handina kumboomesa one. nyaya yemari iyi uri kutotadza kutoikangamwa nezvese zvandiri kukuitira izvi. Zvamati ndiri mwana mudiki here nhai vanhu vanofadziwa nemazere. Mazere anogadzira chii nhai? Chanonyanza hanzi ndakabva kumusha. Mother ka. Kana kuri kuomera. Itewo samukoma nhingi ava samukoma Reza. Mukoma Reza ndakangowati unzai mari 52 akatongondipa. Nekuti vatoziva ndakachengeta ukoshwa. Yes, kanshori. Ndave nenzara. Ndave nenzara. Ega uya kugadzirire chikafu itaiyo. Inini manje ndichigadzirira mukadzi mukuru chikafu. Kwandika ndo basa rako here nhai itai? Kana ndini. Panapa patimborina kana basa rinoshamisira ezvozvo. Akangobata reza ngaatore akangobata reza. Ko mundevere munomuziva here? Aiwa iwe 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 ndiani iye naiwe itai Iwe. Iwe shorai ibva apa unongouya uchingovhiringidza vhiringidza sei Ita zvebasa rako. Aiwa, tora. Anokuudza zvinhu zvazvimuziva. Chokani. Chike. Chora. Ndiani mundevele naiite? Ko wakundimira mberi kwangu here? Chora. Sorry kani. Wamwira chine. Sorry. Handisi zvinhu zvekuchivirira. Endosikana sorry. Ndomurotomirewo. Namira titaure nyaya yako tino. Mama, musamutevedzero. Nyaya nyaya yake haana kana nyaya namupa. Iwewe ka haikona unetsana naitei kana uchida zvako ndinokupa mari unotenga zvaunoda handiti? Alright. Eh, wangouya uchiti chii? Mother. Ibva mamutuma kaku. Shandisanditsonyeka. Handazara newe. Zvaunotaura ndiri pana handazara newe. Ndingaita mwana mudiki pana handazara newe. Mother. Ibva mamutuma kaku ikoki yeshe ye20 ye. Iwewe ke tai Ndokunga nyaya dzacho dzakutorebesa. Ndasvika kujairirwa nevana vadiki. Mwana wenyu uyu anotambisa pfumvu panapa. Anotambisa pfumvu yei futi? Mundevere munomuziva here? Andimuzive ni mundevere ndiani? Iwe une ngeri here? Yakunonzwa. Zvakaoma neimwi musikana uyu so. Une 20. 20. 20. $20. Hey. Ndiani achitokumbira namai vako? Yekuita sei? Ungochikumbira. Iwe shamwari mari inobvunzwa Iwe ichiita sei? ungochikumbirira mama vangu mari. Aiwa, ko ndotadza nekukumbira mari. Ndokumbira Saka inini- ndotadza kukumbira mari dzanisi munhu here? Saka inini unoda kuti Alright, ndandauyinga panapa ndipo 20. Ndoshanda kupi? Mira, basa rese rinotaura kuti ndokuona uchiita ishoma. Iwe, basa indori mwana chikorera chikoro shanda kupi? Koda kupinda kupi 20. Iwe, basa randokuona rese ruchiita rere nevarume vese rere. Eh? Mama vari kuzvinzwa vachitaura Havasi zvebasa. kumbozvinzwa. Ah. Havasi kumbozvinzwa. Ndipo 20 izvezvi. Handina. Alright. It's okay. It's okay. Ndozofukura. Why? Mufaya zveizvezvi nditama Izvezvi pane handina. zvakaitika ndatojamuka chingira baba kuona sei. Mama, bvunzai ka mari yacho inozepeya ndinotenga. Inotora dhora riri padhirowa mbofu. Ah mama, ndachida $20. Zvitenga mazepe. Ndasi wakumbirwa naitai kani. Aiwa kana ndokumbira munhu asi ndini mbiri yekumbira vanhu ma20 ka. Pamangobuda mese muri vairi apo akutodzoka kutaura zve$20 inotenga mazepe $20. Apa iwe wanga uchida futi 20 kwandiri. Asi mabasa ako ese here? Ini ndandisapose kutora zvokuku. Pandatouya panapa ndatokumbira $20. Name man. Mama mama muchitiko ndinoita ndichinhingirikeni. Ndichiuraya huku yamaiva nayo. Iwe ke. Makuita Nyaya dzemari idzi imbosiyana nadzo handiti? Handiko uri kunzwa zvimwe izvi zvirikutaurwa nyaya zvinhu zvekutyora ada kundogadzirisa zvinhu zvake zvekutyoro mwana uyu. Andikuona. Saka iwewe zvako itombokanganwa nyaya idzodzodzo. Ita zvekutogadzirise huku. Usaregedze futi kuwacha magumbezi ari kukwana. Ah, magumbezi nguva dzaenda ndoenda kutozongomukira makuseni. Eh, unomukira but ita zvekuti basa rako rifambe. Handiti ka? Iwewe 20 imbotora dhola iroro utenge. Ah mama. 20 ndichazoona kana Baba vadzoka. Mashopukure mama, ndoda kutongobatanidza kahandi. Yesu, iwe wakutondoona kunge kabhengi kenguva yochingoti kuda mari yakati yotobuda. Kana usingadi dhora iroro regedza ndirishandise. Aiwa mama, mama ndipewo mari mama. Iwe, Aiwa. iwe, hapasi pabhengi pano wazvinzwa. Aiwa mama, ini ndikudawo mari, da kuita zvechikoro kana ndakufoira mobva matanga kundichi. Aiwa. Chindiwane kupi nheiwe? Ndipewo mari. Ah, Nheiwe shorai. Mari handina ndati ndinokupa. nguvai? Ndati ndinokupa tei tei mari. Pamacho mari iyoyo yamatenga iyoyo ngonipa masara nechenji. Iyi 2 dollars yandatenga. iyi. Ah, Inosara chenji ichibvepi 2 dollars. I'm sorry, Major. Ndokumbira kuti muisewo nhingi nhamba dzaanhingi ti. Mama iwe. Ndokumbira kuti muise nhamba dzabamukuru Reza. Ifoni yani ko yaunondipa. Nhamba dzabamukuru handikaiwe ndovauya nawo. Vachakupa pavanenge vauya. Zvenhamba dzabamukuru nani mbokupe nhamba dzabamukuru. Ibva apa uite zvebasa rako. Mudzidii Basa rako Ah, Musi basa rinombonetsa mother. Basa ndogona kungorisiya. Iye unenge watogona pane baba tomborina nabasa rakawanda handitomborina kana need yemusikana futi. Mudzidii. Isa nhamba Iwe. dzabamukuru Reza. Mudzidii. Iwe, iwe. Madam. Isai nhamba dzabamukuru Reza. Pane kuti ndakuda kuvaudza kuti nyaya dziri kundinetsa panapa. Itai. Eh, Bamukuru ndonyaya yakuitika. kana uchida nhamba dzabamukuru Reza ndika vanokupa vega kana vaita sei nhamba dzemunhu hadzipuwe munhu asipo. Wazvinzwa? Oh, Eh, ndikumbirawo nazvo. Eh, hadzipuwe munhu asipo saka handikwanisi kukupa nhamba dzabamukuru. Eh. Eh. Alright. Imi madhaka chiita muchindisoto $20 here. Mama, Alright. tangai mapa Ah, inini. iwe imbonyarara. Iwe imbonyarara. Neipi Manda, da kuti ndibvunzo. Sorry, zvangu ndisingangurespectei. Handiti? But pane mamwe mabasa ekuti chero ndiri mushandi ka ndoguma ndakuremerwa nawo. Handiti? Mabasa akaita seapi mani? Mabasa acho ndotaura here naye madha? Tikureva kuziva kuti mabasa ei ari kukuremera. Takuti vange tiri kuramba tichingodzokera mumashure sei. Alright, madhaka ina mhino mweya watondipinda. Rega ndinopiwa nemurume wenyu navo. Iyo, iyo, iyo. Itai. Ameno, mweya watondipinda boss. Iwe itai iwewe Kuti tichengete mamwe masecrets ayo. Ndatopindwa nemweya usiku. Iyoyo namba dzabamukuru mudzidii. Zvakaoma. Iwe ndongoti wamwe waita mudiki iwe. Mudzidii. Wazviwa. Wakundipa. Iwe. Haya. Iwe nhamba dzabamukuru alright ndichakupa. Chimboenda unogadzira huku. Ah, alright. Uite zvekubikira baba vauye pane chikafu. Sorry, rega ndingonopiwa nhamba dzababa. Itai. Mama. Mama, ndipewo $20. Mbuya vangu vaswera nenzara. Hakuna kana Itai mafuta, hakuna kana ndati wani alright. Alright, chindisira iko keshi, sei iko keshi umu. Ndokupai nhamba dzangu dzekudedza. Kuiwe foni wazoiwana kupiwo? Eh? Foni hauna zvinhu zvinhu zvaunongoita iwewe. Unotoshaya kuziva kuti zviri kuita. Ende Aiwana aita haana kupi foni? foni. Iye aiwana kupi yaakuda kuisirwa nhamba dzabamukuru. I'm sorry. Iwewe dzidza kuenda nobika wei. Maita basa Ona manje nepasure. mashura atari kuitirwa panapa. Eh? Chindionerawo manje. Maya maita basa nepasure, maita basa. Nhaiwe Shorai. Mama. Asi itai ane secret yako yaanoziva. Asi mimi ane yenyu yamozivawo. Aiwa inini haana yangu but maitiro avari kuita ekuda mari ka. Pane yako chete yaanoziva secret. Aiwa inini kutongovhunza kuti asi ane yenyu yaanoziva ise yakudawo $20 kamunhu. Iwe kayo ndichakurova muromo iwowo ukada kutaura zvausingazivi. Hey, vanhu varara rudziko munoenda munorara masikati kudai. Unomboona nguva yekuverengereka uchingoswera wakarara sezvo. Kuswera but mamwe mararira munoita mune michero vasikuzi. Isu totoswera tichitokushandirai takatonhikire moswera makatovata zvenyu. Jeja ndichakavhara here? Kana makavhara muverengi. Ndozozviona ndasvika uko. Oho, muri kuona kunge upenyu hwakapfava nai? Zvaunda uzoona wasvikako ndezvi. Zviri chikoro ka zvemabhuku acho. Undi kuvata apa mune mapfekero enyu zviye zvisingaiti. Mawa munhu mukuru iwe. Aita sei Izvi unopfeka unorashuka unokanganwa kuti unenge wakavata mumba munopinda. Kwematidza ungonoka. Ndine kuti matadza. Ndine ro kuti matadza. Sorry tete. Hausa kunyanyofarisa. Sorry. Kuchikoro kuti unonozvionera. Izvo kuti ndimi ndimi iwe wauda kuti ndichallenge manje. Makura. Ndozvanenge ndakatengerwawo tete namama. Utaura ndo magariro ndo ndo zvaritori dress. Saka kuti tinzwe. Tete. Tete. Ndachikumbira tete mundipewo $20 yechikoro. Yechikoro iwe muchinozvionera mako. Ndobhadhara school fees school fees yekunozvionera mako. Aiwa tete mozadzika mangondimutsa pandana ndiri muhope zvimwe zvacho zva ndachinguti ngoti ndine zvinhu zvandinofanira kutenga zvechikoro. So mari dzatete tichingogumwa chingonzi kuchikoro kuchikoro dziye dziri dzechikoro here idzodzi? Ndedzechikoro tete. Ah, iwo. Confirm and confirm kufoni pako. Iri kuchaje tete. Tone message. Saka kuti ndiri kunyeperwa ndaisa. Mugona muchinyepa ka. Toneka tete. Siri serious iyi message. Iye nayi. Maita basa tete.